ndinoda kutanga ndichingokurudzirai kuti no matter what happens in life, pick yourself up, go back into the race and run again. Don't be complacent, kuvarairwa or become too comfortable in the miry clay or any situation isiri right. Become uncomfortable with things, do something and say something. Ndinongoda kuti ndikudzei kuti kuna Philippians uku chapter 2 verse 12 inovataura kuti work out your own salvation with fear and trembling. It all starts with you. Even your salvation, even your breakthroughs, you must be involved. Hallelujah. Kuna Acts chapter 12 verse 7 tinoona kuna Paul who was in prison akatosungwa ane machains akatokotsira in prison. An angel comes and slaps him, waking him up. Kuti haikona kurara. Haikona kurara hope. Mutendi muka. Get up quickly. Wear your sandals. Nekuti nguva ye breakthrough yanga yakwana. Hallelujah. Kuna Matthew chapter 9 verse 6 to 13. Tunoona zvakare Jesus healing a paralyzed man. And he says to him, stand up, pick up your mat and go home. And the man jumped up and went home. Ndirikungo uya ndichikukandira mashoko asina kuverengwa. Asi iri a way yekuti muone kuti we must get involved pazvinhu zveupenyu hwedu. Mwari vanoda kushanda newe with what you have and level your faith yako. Hallelujah. So today it's about picking ourselves up. Now tichienda kune shoko redu, the main one, kubva kuna 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7. Ndinoona hangu iri continuation yeminana yaingobatwa naMwari through his prophet Elisha. Kubva kuna 2 Kings chapter 4 apo tinoziva imwe nyaya ye the widow. She cried to the prophet nokuda kwenhau yevana vake vakange vakutorwa na the creditor because of squarity. Two of her sons were being taken away. And she had to do something as a mother, running to the prophet. Kuti wona vana vangu vakutorwa. She needed a breakthrough. And at the end, tinoona kuti akawaniswa munana, vana vake vakachengetwa. Pakaita munana we oil yatinoziva, just from one jar. Nekuti the prophet akati, what do you have? Akangoti ndangosarirwa nekajar kamwe chete kane oil. And God had to use that oil to multiply what the widow had. Hallelujah. God will work with what you have, be it your faith, even dollar rasara muhomwe. God can multiply it today in Jesus' name. What do you have today? What are you going to do panauye munana wako urikuuya nhasi namambo Jesu? Hallelujah. There are situations mukati meupenyu dzinogona kutivhuvhuta, dzinogona kutishaisa simba, dzinoda kutipereretsa nenyika. Toshaya kuti zvinodomira papi, ndoita sei. I've seen videos pa TV, you know, vamwe vanhu vachipupurutswa nemhepo chaicho. The wind, strong winds in some countries. Vanoita so strong winds. And unotoona vanhu ma streets varikutambura, varikupeperetswa. And then vamwe vanongotrya kuti ndoita sei. They will try to hold on to the street lights, my poles, aya. Vamwe vanoda kuita hold on to my bench em streets. But because these are man-made, you know, things, unoona kuti still vamwe vanongotorwa nemhepo zvakadaro vachitopunzikira pasi vachipeperetswa. Asi nhasi tinoda kurimindwa kuti takafanira kubatira pana Jesu. Ndivo utiziro hwedu. Ndakambopupura pane rimwe group ndichiti pane rimwe gore randakambopunzika ndichifamba ndichibva kubasa. Ndakapunzika zvakaipa. Ndakamboramba ndakangohwarara pasi ipapo ndichiti pamwe help ichauya. Uye zvendaitarisira kuti chii chaitika panapo? Chii? Ndakatarisa kudai ndikaona pamba nemwe murume anga akamira at a distance. Akanga akamira akangonditarisa. Pandakatarisa pasi ndichizotarisa futi, he disappeared. And then, nokuona kuti hapana ari kutombouya kuti azondibatsira. I had to get up, pick myself up,
ndikagamina ndichipinda pa next building kuti ndisike help. Zvakazotevera wakaita munana nanhasi wandinongotarisa kuti dzimwe dzenguva pakuputsika apa pane zvinhu zvinenge zvichigadzirwa naMwari. Asi mukati meupenyu hatidi kuputsika, hatidi kusangana nemarwadzo. But at times in that pain, there is praise that comes through. So, pana 2 Kings, apa chapter 6, ataverengerwa, tinoona mukomana wechidiki, anodonedza demo rake mumvura. Demo rakanga akumbira for that matter. Imagine the shaking he had because of fear kuti muridzi achati kudi. Muridzi achabvunza demo rake, ndichati kudi. Tine mamwe ma relationships akatoparadzika. Nekuda kwekuti mumwe munhu akakumbira chimwe chinhu akatadza kuchidzosera. Munhu akakumbira chimwe chinhu akadamage whether imotikari and zvimwe zvinhu zvakakumbirwa zvinatozombodzoswa zvakare. Zvekuti kune vamwe vachitori nechigumbu nevamwe vakagumbukirwa nekuda kwezvinhu zvavakakwereteswa zvavakatadza kudzosera. Hallelujah. Saka nhasi tinoda kuti titi no matter even pane zvimwe zvinhu zvawakarasa, zvinhu zvawakarasikirwa nazvo, zvinhu zvawakashaika, zvinhu zvawakabirwa, nhasi ndirikutaura kuti Mwari vakudzorerei. Whatever you lost, Mwari vakuitire munana today. Tina Mwari vanopindira panhau dzedu, zvinetswa zvoupenyu, even during crisis, Mwari will come because he is ready to save. He is ready to help. He is ready to protect. He is ready to heal us. He is ready to meet us at our point of need. Asi vari kuda kuti tiuye kwavari with a humble heart. Nomwoyo wakaputsika. A repentant heart. A trusting heart. Acknowledging kuti ivo he is only our help. Ndivo Mwari mubatsiri wedu, utiziro wedu. God's hand is not shortened. He is near the brokenhearted. He is near to those vari kuchema. He will wipe away your tears. He is attentive to your call. Hallelujah. Mwanakomana akauya kuna Elisha akati, demo rangu. Demo iri. Unogona kuriti rangu. Nekuti unaro mumaoko ako. Asi akaziva kuti behind this ndakwereta. Vanhu vakanga vati zvino nzvimbo yatiri, it's now too small. Ngatiye expandei our territory. Vakaenda pa close to the River Jordan. River Jordan haingori river nje. I river ine minana. Vanhu vakayambuka ipapo maIsraelites zvatinoziva. Demo rawira mumvura. Mwanakomana akati kuna Prophet Elisha, demo rangu rawira ndibatsirei. Muprofita waMwari akaita munana, akatora chimuti icho chaakaisa mumvura, demo rikatanga kusimuka. Asi rasimuka zvinoraa pamusoro pemvura. Muprofita haana kuritora. He wanted uyo mugamuchiri wemunana to do something. You have to rise up. Kuti usangane nemunana wako. Mwanakomana had to stretch his hand kuti atore demo irori. Kuna Jeremiah 33 verse 3, Mwari vanoti, call to me and I will answer you. And I will show you great and mighty things which you do not know. The words came to Jeremiah whilst he was in prison. God will hear you in the midst of your crisis. Vanoda kuti tigomere tiri pavari ivo Mwari and call out to him and he will answer. Hallelujah. Nasi, pane chipi nechipi chauri kuvimba naMwari, chawachemera makore nemakore, Mwari vari kuti stretch out your faith. Haikona kutarisa kuti dane 20 years ndiri in this situation. Mwari vanogona kushandura your case today. Amen. Mwari vanogona kukupai ipapo pamakarasika. Kune vamwe vakatanga maprojects uchitoti ndadira mari kuti rega ndipinde into this investment. Asi mari iyo yakangoshaikwa.
God is able to restore you. He is able to restore every good thing the devil stole from you. He is able to restore the lost hope. Nekuda kwekuti zvamapindana nazvo zvakanyanyisa. Zvakawanda. Nekuti vamwana vati, it never rains but pours. Kuti kwenini ndini ndakaita sei. Mangwana mangwana chino, mangwana mangwana chino. It's because Mwari varikuda kuti his glory igoone kwa mamuri. Nekuti is not finished with you. Hallelujah. Mwari is able to solve even the tiniest of things. Nekuti muka gumburu wachu gumwe chai chaicho. Munogona kushaiwa hope. And God is concerned with that very tiny toe of yours that is giving pain. Nekuti vanoziva kuti vakarega kugadzirisa padiki diki papo paminapo. That small problem inopedzisira yave hombe. That small problem inokuita kuti kana mugotobva panashe. That small problem inogona kuti mutsvage mamwe ma solutions to solve and ease that pain. Hallelujah. Nekuti tine mazwi atinoziva ekunzi a stitch in time saves nine. Kana Mwari vanoziziva izvozvo. Chavanoda ndechekuti, no matter what comes our way, let us humble ourselves. Surrender every aspect of our lives kuna ivo Mwari. Tigogara tiri muna ivo Mwari. Muzita ra Jesu ndo mandinogara. And nokuziva kuti zvinhu zvangu zvinongoda Jesu. Zvinhu zvako uri kusolva nani? Where are you going for help? Our Lord Jesus Christ is ready to give you back your ex-head, your children, your job, and everything you have worked hard for, which the devil came kuzobane kubvuta zvake. The devil is a liar. He is a loser. Now prepare your heart. Have faith. Have praise in your heart. Come to God with no shadow of doubt. Sesha tunoona kune vakomana vatatu kuna Daniel. Kuti Shadrach, Meshach na Abednego vasangana ne a crisis, vasangana ne rufu, varikutosvika pakukandwa in the furnace. Nekuti they defended their faith. They defended their faith, and when you defend your faith, God will defend you. God will fight for you. Vakaramba kunamata zvimwari zvisiri zvipenyu, zvimwari zvenyika, zvimwari zvinogadzirwa. Nekuti at times tinogona kuzvigadzirira our hope nekuda kwekuti tine mari. Ukaziva kuti une mari mubank, unogona kuwana that comfort kuti if anything comes, I'm sorted. But yet mari yako iyoyo inogona kutadza kukuseva. Hallelujah. Saka vakomana vakati hazvina basa kuti mambo ari kuuya achititi ndinoda kuti mugogwadama kuna Mwari wangu. Vakomana vakaramba kati kana kuri kwekuti tinoparara, let it be so. Kana Mwari vazvitendedza, let it be so. As Mwari anouya agove the fourth man in the fire. Wokuti even muvengi yeyambo akanda in the furnace, ndiye anotanga kuona ukuru hwaMwari mukati muupenyu hwavo. Kune vamwe vari kushungurudzwa mukati memabasa. Wokuti unopinzwa pakona, ugotongeswa nokutongeswa, ugonyoreswa mareports. Nekuti kune avo vanenge vachingo report about you. Kune vamwe vekuti nyangu waita basa rakanaka, they will not acknowledge you. Asi kuti vanongotsvaka chete mhaka. Saka semwana waMwari kana wapinzwa pakona, uchaita sei? Unofanira kuramba chete uchingoti, muzita rashe ndoma ndinogara, makomborero nerugare zvinondiwana ndirimo. Continue to confess your blessings. Pamsoro pe crisis, pamsoro pe kutwa racism, pamsoro pe kushorwa. Ramba uchikonfesa victory. Ramba uchishedza pana Mwari. Uchingodanzira kuti Jesu mumwoyo mangu. Jesu ndimi, speak for me. You are my defense. You are my strong tower. You are my help. Ndinobuda chete apa. Ndinobuda pakaoma. Ndinobuda chete
Nekuti munoziva what God has done before. Kana tichingocheuka kucheuka unokuona zvatakamboitirwa naMwari. Gativei saMeshach, Shadrach naAbednego. Vekuti our faith has kuzosheka nekuda kwemhepo dzinovhuvhuta mukati menyika. Tine zvinogona kuti vhuvhuta zvokuti chitendero chedu chinosheka. Saka kana wangu wamboluza hope today, hope yako you are getting it back. Nekuti tukunzwa shoko raMwari, and hanzi in our hearing Mwari vari kutozadzikisa kuti I am restoring you. The lost hope is being revived. Only believe in the name of Jesus. Hallelujah. Vakomana vatatu had to act upon what they believed. Kuti Mwari wedu vanotiburitsa pakaoma. Are you in any situation yakaoma nhasi? Mwari vari kusangana nemi. Mwari vari kuti call unto me. Call unto me. Nomwoyo usinga doubti. Wherever you are, pawakaputsika, pakutenda, pamuri, pamakabaiwa, pamwoyo. Today God is healing you. He is able to do exceedingly abundantly above what we can think, what we can ask. No matter how small or big your situation is. Kuti yagara nemakore nemakore kuti hey pastor tenda yamuzivi zviri kuitika mukati memba yangu. Yes, ndogonotadza kuzviziva asi kuna Mwari vari kuziva zviri kuitika. Ndinogara kutaura nezvema secret storms atinosangana nawo ekuti tinenge tichigomera tega mukati memba. But Mwari vari kuziva, and today is the day that he wants to give you a turn around. He wants you kuti muchirega kuita question his ability. Kuti ndambogara zvakadai shuwa shuwa zvinobvere. Pane vapupura one kuporeswa. Nekuti tina Mwari vanogona. And he's able to touch you today. He's able to heal you. Healing yemukati memwoyo. Then physical health. Ne mental health yako. Mwari is meeting you at your point of need. In everything we go through, there is a preparation. God has prepared you already for where you are, what you are going through. Tinogona kutadza kuzviziva, but the reason why you are still alive today, the reason why you are still breathing today, it's because the thing that intended to destroy you, chakatoparadzwa naMwari. Nekuti vanotaura mushoko ravo kuti no weapon formed against you shall prosper. So there is preparation. Yakatoitwa kuti kubasa kwako ikokoko. Kune vachauya vachida kukupomera mhosva. Asi wakatokunda. There is positioning. Mwari has positioned you in a place of victory. In the mighty name of Jesus. There is protection. In the name of Jesus. Nekuti Mwari vakatotumira ngirozi navatumwa kuti vakuchengetedze. Tinogona kutadza kuvaona sezvakaita mwanakomana weyakanga achiti, oh, kuna profeti, wonaita unganirwa nechaunga. Ah, tatoparara. But prophet Elijah prayed vakati, Mwari, open the eyes of this guy so that anoona kuti tine all these angels vakati komberedza. Hama yangu, you have got innumerable number of angels surrounding you. God has strengthened his hedge of protection over you and your family and all that you have. Hallelujah. Chasara chete is for you to praise. Praise God for it. Believe in your miracle in the now. Hallelujah. And he has given you peace. That's why, Pampacho, when you are expected to break down, to respond, to fight, you know what? I'm just quiet. Because God has given you the peace you need for it. And he wants you to remain prayerful. So remain prayerful. Whatever situation you might find, remain prayerful. Hallelujah. There is promotion that comes with it. Promotion, yeah, victory chayo. Yaunowana through it. Glory to God. So today, pembera mudikani. Nekuti there is victory. Yamagadzirwa naMwari. Above all, this is zvamutiri kufanira kuita isusu.
Nekuti hanzi you must be involved. Nekuti Mwari vanoda kushanda newe. Saka shandika mutende. Vuma kushanda na Mwari pamunana wako. Nekuti vanoda moyo unekutenda. Even if it is as small as a mustard seed, as you can say to this mountain, be thou removed. But everything zvoupenyu hwedu zvinongoda Jesu. Hallelujah. Jesu weNazareta. Today, I am saying, rise up. Rise up. Rise up. Hallelujah. Again, pick yourself up and run the race. Mwari has prepared your lane. And avaku prepare kutugorana resia Constance, resia Gertrude. But Gertrude, Constance, anti tendaishe, fadzai, vongai, tariro, lovi. God has prepared your lane. He has equipped you, rakakwana, to run this race. All you need to do is say, Lord, here I am. Have your way. Mwari vakukundisei. Mwari vakupei zvishuviro zvemwoyo wenyu. May God restore you. I decree and declare restoration, restitution in the mighty name of Jesus. This is your testimony in Jesus' mighty name. Over to you, my Matthew.